during the Smith regime, of which my roads have been a technology, Amazon, Amazon, Nemota Zako, Amazon, and Shawiran, Nazoti, Chazanga, Tabusan, and enjoys it, shut it out to Penny One, Uparari. Sakatai Kumris are remained with the tariffs of my roads, the Edu, our sufficient from my products, a change supplier, especially Mtare, Rusape, Harare, and ETC. I own a little developer as fast as my growth point. But to conserve Tiruan or Budirira, Inya, a good Tirikure, among my business, Akapana, and my banki, and my business, Akapana, and Wanuta Jemari, Jutipo Tisuanoedu, Wajinji, or Mayo Maduro, Bakawakari, he still sings a Jimbeno E. Ramis and Moon. Sata Kumisa Kukwazo, Sinuja, not for Maduroba. No chauti marizoani kwa duze. Joani kwenye muri yamuno muende varimtasa note kita uti wanasa manire ane kure kure wano gom zikoro wapesa zikoro zao pamoja zizawani ma degree wangu achi hitro muno muvali. Uyeze tiriwari mi kuna kujimbo inoi tino kumbrisa kanzo iti pepa ombe pano mira moto karavana ma gonyeti. Achua chitora ma products edu ari muno kwete kuti vanhu vemuno muobuda tuda kuti wehuku vauye watore zvazvirimwa zvedu obuda nazvo nemutengo yachazogadzira isusu muno muhonde vanda te pana pana informal sector tanga tine chikumbiro chedu chekutanga kuhurumende yedu tachikumbirawo kuti vatigadzirirewo mitemo yemabylaws. Bylaws is outdated. Kichiro is a good thing. Punishes a half feet. Tabunga ticket in. Never a family for you. For the salary of Shantama. Yes, it's a chikumbiri such a poor good thing. One are in informal sector. What am I getting? Shabanyanis. Never took a lot as a Chakata Sakuno, Russian, German, Mapurisa. My dear, watch him about to watch no it for. My dignity, I shall make it. Never have a good panot or was she no. Such a panel of singing of a pang and a puri Santigadona. Embe young, we are full cooker. Could I make a Zegakuya pass the scene? She learned good tools with Canatin and Jimbo area can allocate ne panzo. What it all at which I can get a maca day? Moon either temple, Yaki, Kakanas is for shed. Wachifamba kanzo, ichitora mari yao, zviripa mutemo, hatirambi kubhadhara. Asi kuda zvinhu zvakadini, zvakarongeka, zviri straight, zvekuti tine matables edu, wotipa nhamba dzedu, paine shedzi, mari yedu yatiri kubhadhara iyo yokukanzo, iri kuenderana neshedzi dzawakwa, izvozvo izvo, zvinofamba plus hatingazombonzwi nyika yedu ichinzi. Aina mari ine chikwereti pakati kandi kanzo ine chikwereti. Tozouyazve tine maprojekti atinoda takanangana kuno kuhonde vhali inzvimbo ine mvura iri mumakomo asi inodawo mapaipi ekuti tikapromotwa ikoko kuti patinenge takuita maprojekti edu tine mapaipi edu ekudiridzira. Nzvimbo idzodzo makandi mamasidzi edu atinenge tichirima nekuti kazhinji horticulture ndiyo yakunyanyobhadhara so inopuhwa kuvanhurume vanhukadzi tinonge tichinzi ulei saka dai taikwanisa kuti madzimai apromotwa mumabhizinesi avo tione kubudirira maita hei noprotectawo my informal sectors kana kuti my entrepreneurs. Kuti kana vachiitawo zvinhu vanenge kuita vachitya asi vazive kuti vanenge vari protected vanenge vakachengeteka uye hurumende inenge ichivakonzita nekuti imire warimi isisu panapa tinorima tii tinorima tii rorimwa tiri panapa ndakaberekerwa mutii tiyacho ndikata vamwe tiyacho vanongoonera mumaofisi kuti muti wacho wakaita senyi hawauzii asi kuno kuhonde vhari ndokune tii
nekuchipinge chete region 1 inwe asi tiri kuti isisu tine katiyo factory yakaisirwa wana baba wedu katiyo factory ne government yes babu asi pari zvino katiyo factory ndo pari kuti tirwadza ipapo takadasi ndatozwa kuuya parliament saka ndasori arikandiuswa pano kuti wanomboti chii tiri kuti katiyo factory yakaisirwa ne government yes babu yakaisirwa abereki wedu kuti imimi musogaisa kuti imomo tito finish the project but pari zvino katiyo factory kwane makademia akurimwa tuti hey, business riri kuitika hatirambi asiri kuti wabereki tii pari zvino tatomira ne Eastern Highlands but chiro chikaita chiro 1 mumuto